Yeah, my comments are for money. Yeah, my comments are for money. Ndakanda guys. Ingoti tikurumidze guys. Tingoti kwaine vana mama toda kumboona movie nemi nhasi ndikati alright saka ndikati ndimboona movie nevana kune movie ratsvagwa kuranzi toda kuti mumboona movie nemi mama maadmin aripo here apo maadmin aripo here mupine namba Madmini pina in number. Madmini pina in number. Pina in number. Madmini muripo pina in number, guys. Iya muoni ma notification ani murikona. Amuuskona ma notification anti. Saka tega ivamu. Iya ito aiburisi ma notification. Saka tega ivamu. Inoburisa ma notification ndo iPad ya but I add one. Tega ivamu, guys. Singo tega ivamu. Aiburisi ma notification ish. Aiburisi ma notification. Budisi ma notification sakatega ivam. Hakuna ma notification sakatega ivam guys, tega ivam. Tega ivam. Oh, okay, Julie, all right. Okay, right. Ina nchatombomiriri kuti vanhu vauye guys. Utongopinda nenyaya. Anenga sara. Isa inamba guys. Pina inamba. Pina in number. Hello, Prophet. Masquera say. Masquera. I want a square is so. I'm not going to say Quararo. Kwa square zakanakisi zakuno. And itika. Milimeo admin. Pina in number. Pina in number, please. Pina in number on our phone. Pina in number. Prophet never said panemi call. Saka pina in number. Panemi phone. Pina in number. Right. If one guys, I'm not phone. Let's start now. Was Prophet and guys. Anoda kutofona chitotanga izvozvi but Prophet before sati vanhu vafona avo indandine chikumbirira ndoda kuti tanoda kukumbira hangu kuti mumbona matira ini vanhu vasati vadini vasati afona ke but anyway anogona mbomira akadaro Prophet ndachikumbira kuti mumboona matira peace pa social media apa Prophet tapanduka tave mhuka hatichazivi chakanaka nechakaipa pa social media vamwe vanhu vakaberekwa kudzimba dzakanaka vachipiwa mitemo yakanaka but nekuda kwesocial media vanhu takanganisika zvokutodaro vamwe nekuwanda mumagosti momomo zvinobudamo zvinoitika kuparadzana hazvisina mira zvakaita zvokuti mukasanamataka kunogona kuita guva resocial media mufunge with what is happening zvokwadi saka ndachikumbira kuti mumbotanga vadini mambona matirawo zvawo mumwe nemumwe kuti adzokere pana Mwari hakuna munhu asingazivi kuti Mwari ari kuenda kuna munhu asingazivi Mwari tidzokere pana Mwari sometimes conscience dzedu moyo yedu ititsiure moyo wako panoda kuti utaure paya kana kuti zvimwe zvinhu ukutsiure uri iwe very true. That's very true. That's very true. That's very true. So I want to pray for sure concerning that, so that kuti munhu agone kuramba achinzwisisa Mwari uye achikudza Mwari muupenyu hwake kuziva kuti Mwari is everything, above all there is God. So we would want people to continue honoring God in their hearts. So we need to pray for that. Yes, let me pray. Father, in the name of Jesus, Father, I pray for every listener, Lord. I pray, Father, for everyone, Lord, even in social media. I pray for everyone, Lord, listening. Father, in the name of Jesus, kuti mweya yavo Jehovah irambe ichidzokera kwamuri. I pray, Father, for everyone, Lord, to remain connected to you, Lord, as the Bible says in Matthew 6:33, seek ye first the kingdom and righteousness. Father, I pray that everyone, Lord, will seek your kingdom, will seek your righteousness, will seek to be close to you, Lord. I pray in the name of Jesus Christ. We pray. Amen. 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 Thank you, Prophet. Thank you. Right. Caller, hello. Hi, SIS MELLY Masquerase. That's what I was going to say. I talked to the Prophet. All right, Prophet Makadisha. Makadisha, you see.
handina nezvangu prophet. Ndachitangona with regards to marriage and with regards to progress in life. I'm aware that monitoring spirits and monitor every move that I make, and I'm aware of the person that is monitoring me from my father's side. And I'm also aware kuti pane spiritual husband, not fighter. Ndikada kungoita relationship nemunhu nditombotori kana 2 weeks ndenda kutongo like munhu yoya pano kwazvinoenda basically, and I haven't had any serious relationship for a very long time, so I just want to pray for me in that regard. Oh, okay. Right, I want to pray for you, but there's something that I see that is moving in your stomach. So I want to pray, and this was spiritually, and I saw this thing as this thing that was put to monitor, every step. But I want to pray for you so that God will deliver you. Amen. Amen. Number one. Then number two, as we pray, you are going to be disconnected from everything that is fighting you. Because I'm happy you understand the kind of the wars that are coming from your family. So we want to pray for you. And I want to tell you, Guti, there is light that I see in your life. So let me pray for you. Close your eyes. Right? Good. Can you touch your stomach? I'm touching it. Close your eyes. Right. Okay, perfect. You are in your house, right? Yes, I'm in the house. Good. Okay. All right. Father, in the name of Jesus, you spirit, what are you doing in your life? What are you doing in your life? Huh? Why are you holding your life? You spiritual husband. Now, don't this is okay. Somebody market. This is okay. Somebody market. This is Rosie. Every connection in your body. This is connection. You okay? Say Rosie. Somebody again Rosie. I say remove that connection. Quickly remove that connection in your stomach. Quickly. Kurumidza izvozvi. Tabisa nechipagumbo panga pachirwadza tabisa. Izvozvi kurumidza izvozvi. Quickly. I want you to remove everything, whatever. Zvakaiswa mubody make nepagumbo pake. Quickly. Right. Kuvanas asida kupona muri paupenyu hwake from today. Kuvanas, we want you to live your life from today.
Kubanas. You are free. You are delivered in Jesus' name. Amen. Amen. Right. Amen. Hello, my sister. Hello. Hello. Chichanga chitika izozi. Do you know what was going on? Something. Okay. God was delivering you, right? Yeah. God was delivering you. There was a connection that was in your stomach. And someone who was very, very close was doing those things to your life. But from today, you are now free. Amen. You are delivered. From today, Amen. I want you to see kuti zvamakushinoita paupenyu hwenyu zvava kuchifamba zvakanaka. Handitika? Amen. Thank you, Prophet. Right. The last question I want to ask right now, are you in a relationship right now? No, I'm not. Are you working right now? Intercessory. Lushanda Susi. Okay. All right. Lastly, this is what we are going to do. I want to pray for you. Lastly, I'm not praying but I want to speak a word. I'm going to pray for you, and the power of the Holy Spirit is going to come where you are right now. And after this power comes on you, you are going to sleep. You are going to dream. Right? And Amen. you are going to, God is going to show you even everything concerning your marriage, everything concerning your life, where you are going, your future, you are going to see. Are you ready? I'm ready, Prophet. Do you have someone in that house? No, apana munhu. Umbogara nega. Ndinogara nevamwe, but ndiri ndega right now. Okay, ende vamwe vakwanisa kubatsira yandika? Avapo. Apana munhu aripo. Ah, good. All right. So I want to pray for just go so that Msazudoni, just go close to somewhere so that when I pray for you, you find you just sleep from nowhere and you're going to have a dream about your future. Muone upenyu wenyu kuti ukumboenda kupi. Ukumboenda kupi upenyu wenyu. Okay, Prophet. I'm ready. All right. But are you ready? Yes, I'm ready. Close your eyes. Close your eyes. Okay. Can I just send a message to that number? Ipapo mutaura kuti mamshione maone chiyandika pamafona ipapo. Right, I do. Okay. Yes, you send a message. Right, close your eyes. Holy Spirit, I pray for you right now. Allow you to see. I command you right now, in the name of Jesus Christ, to sleep right now. Sleep right now. Sleep and see your future. See your future, see your future, see your future. In Jesus' name. Amen. Now, Araro. yes. So she's going to see, the Holy Spirit is showing her a future. Ambone upenyu wake kwa uri kuva ni kwa uri kuenda. Thank you. We can take now the next caller. Thank you. All right, thank you. Right, guys, this is what we are going to do. Please, just buzz. Antika ingo buzz, I'll call you back. Antika buzz ichete, I'll call you back. Antika no need to go on top of one another's call. Just buzz, I'll call you back. Antika chingo buzz, I'll call you back. Hello. Hello. Yes, talk to the prophet. Hello. Yes, talk to the prophet. Magadi Prophet Jose. Zenyu. Manava wishu. Hello, ndafuna ukuthi ndinamatirwe. All right. Before. Mati? Ndafuna kuti ndinamatirwe ndine problem yemaziso. I want you to touch
But Before that, before your eyes, I want to pray for you, because I see one of your legs, something just entered through. You see, this was in a gathering. Then I see one of your legs, something just entered through your legs, inside your body. I want to pray for you. Kuti Mwari vakudeliver, andika? Okay. Yes. Right now, there's no problem in your legs. It's just the eyes. No, andina problem makumbo. Musoro ne. But I want to pray for you. Are you in your house right now? Hongu prophet. All right. I want you, before I pray for other things that you're saying, just touch your legs right now on your knees. Just touch them. Right? Right. After that, leave it. Your right hand, touch your stomach right now. Right hand. Yes. You have touched your stomach, right? Then close your eyes. Right. Close your eyes. Remain closing your eyes. Remain closing your eyes. Thank you, Jesus. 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 Now, you spirit, you are tormenting here. You are tormenting here. Why are you tormenting here? Why are you tormenting a life? You are tormenting a life, causing sickness. Why are you tormenting a life? In the name of Jesus, I rebuke you from that body right now. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. Right? What is happening to your eyes? One ndakangoenda kwa doctor rikanzi richaoni rakaita inflammation, and then one racho ndobva ndaitwa surgery muna February, saka ndine ziso one rinoshanda, but rinombondipa futi maproblems rimwe racho. Rinokupai maproblems richi rimwe racho? Rimwe racho kungovava, kutsvuka, kungorwadza. Ndoenda kuhospital zonzi hapana zvatiri kuona, romboita rai zotanga full, but rimwe racho right eye haoni zvamutose, saka ndangosara nezisowa. So you are using one eye. So rimwe racho rakatobviswa here kana kuti rakangosiyiwa but rakanzi harichashande? Vakangoti you lost 95% of the sight right eye yako, but avazivi what caused it. Vakangoti a lot of scarring behind the back of the eye, but ndaigara ndichienda kuhospital ndichivaviwa nemaziso, ndichingobuda musodzi woti hapana, your eyes are healthy. Okay, Mama. All right. Right, Mama. We are going to pray for you, right? As I explained to you, it was an attack. I see now No, it's not about the eye. No. This was an attack. This is a spiritual attack. And this spiritual attack was targeting so that your eyes, both of them, will close. But because of the love of Jesus Christ in your life, He is the one who is with you. So I want to pray for you. Mirai prophet. Laina? Yes. Wanzwa pekutanga kuchiva tichi. Ndaona kuti hauna kunyatsonzwisisa. Ndazvinzwa kuti it wasn't zvemaziso. Pavatanga vachiti, I see you at a gathering. Something entered your legs. Wapanzwisisa? At a gathering, something entered your legs. Usati wataura iwe pongo uchida kutaura vakakuti imbomira, I see something entering your legs kugathering. Uri kunzwa chii? Ndaona vachidaro. So and it's like it was in form of like cramp, but it was not normal. But this was
this was a spirit that was trying to get inside your life. See? Okay. Mhm. Unotoona So we want unotoona zvinhu zvacho zviri kuitika kuti it's not normal. Zvinhu It's not zvakawanda normal, right? zvinoitika unotongoona kuti it's not normal. All right. Okay. Just touch your eyes. Right? Touch your eyes. Father, good. With your right hand. Thank you. Father, in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. I pray for these eyes. Father, in the name of Jesus, I command both the eyes to function. I command them. I command one that is open, that is working, to stop every pain. And I command the other one to be restored. Restoration of the other eye. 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 In Jesus' name, right? Bata risingaoneracho. Good. Do as if you are removing something mune risingaoneracho. Tenga mune zvamuri kubvisa so mune risingaoneracho. Rine tsinga rinogara hanzi ita kunge uri kubvisa something mune risingaoni. Okay, sorry. Good. Do again. Just batai. Right. In the name of Jesus, do not declare. Be restored right now. Be restored right now. Be restored right now. Be restored right now. Amen. So I want you to close the other one. I want you to test if there is a change. Hello, right? I want you to test if there is a change on the other one. If there is a change on the other one. On the one risingaoni. Then I want you to see if there is a change. I've just prayed for you. I want to see. There's something that I want to see if there is a change or it's just the same. Just close the other one. Right. Is there change, a small change, or even a small change there? Yeah, there's a small change. What is happening right now? Because mwana wangu musikana akamira padhoo ndiri kuona blouse rake repink. Oh wow. Amen. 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 Wow. Can you describe things in your house with the can you try to see things around you with the other eye? Try to tell me things around you. At the moment ndiri kungoona a bit of pink ne chandelier riri mubedroom because ndiri mubedroom. Ne light riri pa little coffee table iripo paside remubhedha. That's what I can see at the moment. Ko mwana wenyu musikana muri kumuona? Handisi kumuona but ndiri kuona a bit of pink. A bit of pink. Because akapfeka blouse repink. Wow. And you couldn't see that before. Now there is a change, right? I couldn't see much because you were not in the can lose a 95% sight of the eye. I couldn't see much. Kana munhu akamira padhuze neni, yes, I can just see maybe munhu achingowavers nene ruoko rwake chete. But really the eye doesn't really see much. Right. So because you have seen the improvement, and I want to say to you from today, that eye will start to see. That eye will increase. The improvement will increase. And everything is going to increase. By the name of Jesus Christ, you are healed. And come back with a testimony. God bless you. Amen. Okay. One more thing, Prophet Jose. Ndine hope dzandakarota nezuro. Zakwana. Zaita. Ozodzoka nadzo next week. Man macho makawandisa makozi ari kuita kufuta apa, right? Guys, just buzz and I'll come back to you guys.
right? On this one, Prophet, this one is for everyone. Guys, just buzz, guys. Buzz I don't find right because my cousin you can akawandisa mese murukuti please mese murukuda kuningira murukuda kubatsigwa. I understand that a lot, but listen guys, E is for everyone. Prophet, let me call this gogo antika toda kuti mutionerewo zvamunogona kuona. I don't know, I know kuti you are not, you don't know the story, but it's a story iri kutenderera antika yekuti tanetsekana. Let me bring her here. Mutiudze kuti sekuru ava vari kupi. Okay. Vari kutsvagwa like vari kutane nguva tiri kwatsvaga tisi kuvawana. Toda kutsvaga wedu light kuti what might have happened. Handiona varipo vakafa kana kuti chii. Uyu mukadzi wawa ndiri kuzama kufonera ushu because it's all over tatsvaga taneta. Mbuya masi fone nyaya isikupinda ringoti calling. Fone nyaya isikupinda. Isikupinda fone yenyu mbuya masi ringoti calling, it's not even ringing. Handizoti mobatsirikana sei. Maybe hamuna network. Your phone is not. I'm trying your phone, haisikuita. Let me take others. I'm trying your phone, haisikuita. I am trying your phone, haisikuita. Hello? Hello. But night in the phone a beki one. Alright, chitaurai. Taskera basura say taurai na Prophet. Makasipere. Makadini zvenyu. Tiripo yenu. Ine ndichida kunamandirwa ndine brother yangu iri kuZimbabwe. So brother yangu ari kusafa, ari kuita seizures since ari 6 years old. Because zvino ane 19 years. Vakatomboya kuchechi last week Sunday but havana kuwana mukana wekukuonai. Saka izvezvi situation yatorika haasi kana kutofamba kana kudii because seizures acho it's one after another. Oh, okay. I want to pray, but after praying, I know SIS MELLY will help you. Chapa number za secretary vedu vanonzi overseer muzira zvokuti vachakwanisa kukubatsirai kuti paunayaswa nedigone kuvaona ndika. Ewe. Good. All right. But for now, I'm praying for him. Dinorayira mweyo seizures. Torayira mweyo attacks. Anomu attacker. And also we cancel death. We cancel spirit of death. In the name of Jesus Christ, we rebuke death. Kuvazuvara nas. Nezitara Jesu. Amen. Amen. Mozo nipa number. Iwozo yakwandiri kutsvaga number naika. Okay, thank you so much, SIS MELLY. All right, sharp. Right, hello. Hello, SIS MELLY. Right, ava vapinda ava ndombi avacha ava Prophet. Okay. Good. Hello, makadii zvenyu? Ndofara Prophet, ndozviri kumuzi zvinorema kudai. Sorry gogo, zviri kufamba sei? Chimbonditsanangurai muchidembo. Ndingati 3 weeks ago, my husband was kidnapped. Saka kubva ipapo akakidnapiwa kusvika pari nhasi asati adzoka. So people were demanding money vakakidnapa vachona. Saka of which takakwanisa kubvisa mari yavaida yacho. Tabvisa mari yavaida vachiti vachadzosa munhu, havana kudzosa munhu. Kusvika pari nhasi havana kudzosa munhu. Saka ndiro nyaya yachona mamiriro ayo in details. Oh, very sorry, Mama. Okay, it's my first time hearing it. But what I can say is, your husband is still alive, and we are praying for you. Yes, so we are praying for you, for the Spirit of God. But you see, this is so sensitive. This is so sensitive. You know, I'm going to pray for you, so that your husband will be okay. Your husband will be okay. Then
I think I would love to pray for you again, even after this session. Okay. Good. All right. Close your eyes. I closed. Okay. All right. Father, in the name of Jesus, Father, I pray for your husband. In the name of Jesus Christ. Oh, Lord, intervene, Lord. We pray in the name of Jesus Christ. We pray, Lord, intervene, Lord, in their case. In the name of Jesus Christ, we speak a word in Jesus' name. Amen. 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 Right, hanzi mozoda kutaugwa nemi kuseri handi mazviwa Ndakuzvinzwa. mozoda kuseri timbotsvaka kuti kule vari papi. Good. Ishokwadi. All right, muyamasi. I would definitely talk to you. I would definitely. Andika? Ndinotenda prophet, ndinotenda SIS MELLY. All right, sharp. Very good. All right. Uyanga achifona ndichimufonera bhekizve. Hello? Anofona achikata. Saka manje ukafona ukakata. Hello? Hello, Makadien. Tipo Makadien. Hello. Yes, tukunzwai. Makadien, prophet. Makadini zvenyu. Ndakambotaura nemi before ndichikumbira kunamatirwa. I think makambondinamatira before, but ndinangokona change. Since ndakaita mwana wangu ane 3 years, ndine musana unondirwadza, lower back plus health yangu is not the same like before. Ne pain paside right side, lower back pain nekutenderedza kusvika pazasi pedumbu apa. Ndikungofila pain all over. Let me pray for you. Toshaya kuzoti pain dzacho. Saka ndachimupa kunamatirwa mwana wangu mukomana ari kuhigh school, complaints kubva kuchikoro all the time. Kunzi ndechingorisiva ma-emails azodai so haasi kuteerera. Saka ndichingokumbirawo kuti dai matinamatirawo Mwari andinzwawo pangoitawo difference kuti kuchikoro angokwanise kuteerera zvikuitawo kawo then nehealth yangu as well. That's good. Okay. Father, I pray that you intervene over health. In the name of Jesus, I pray for your son. Thank you, Jesus, for delivering here. Thank you, Holy Spirit. In the name of Jesus Christ. Amen. Bring a testimony. Thank you. Amen. Thank you, SIS MELLY. Thank you. All right. All right. Good. Hello? Hello, caller. Okay. Hello? Hello, SIS MELLY. Yes, taurana prophet. Prophet makadi yenyu. Makadini zvenyu. Tiripo zvedu. Prophet, ndisati ndataura nyaya yangu. Ndida kukupai hope chiratidzo chandakasangana nacho pamakambondinamatira kumashure uko mukanditi ndichazorara ndichazorota zveupenyu hwangu. Ndakarara ndakarota ndichidhiraivha mota ndiri mutara yanga iri very new tara ichangobva kugadzirwa yakanaka zvokuti ndikamba ndichienda. Saka zvadaro I think ndagara gore ratodarika ndobva ndazorota ndiri pabuilding ranga rakasakara zvisingaite, asi mukati mebuilding manga muine mwana wangu mukomana mudiki. Saka anga akaonda zvimwe zvezvo zvekuita kunge mwana uye akuda kutofa. Pane vakadzi vanga varipo vachinditi tora mwana uyu unomupa chikafu. Saka ndakabva ndatora mwana uye ndobva vanhu vai vachingobva vatodisappear. Kubva ipapo prophet iko zvinezvi ndinotongoti chero ndikaona murume andiaprocha kunze ukoko akangokumbira nhamba ndinongorota ndichitwa mukadzi handichatokwanisa kuenderera mberi zvatopera. All right, so we want to pray against that spirit. Anditi chibata imdu mumendi kunamatire. Amen. Okay. All right. In the name of Jesus, not disconnect her.
whatever that is that is spiritual husband to you. In the name of Jesus Christ, we rebuke that spirit. It just touch your stomach 3 times as I'm praying for you. Amen. Dabata. Yes. In the name of Jesus Christ. Do not declare any Sarah Jeso. Be free, be free, be free, be free, be free. Kuvanas, Areva Sunungurai. Bring a testimony. Not tell the prophet, my time. Amen. You are welcome. God Thank bless you. Hello, Kola. Hello, SIS MELLY Pastora Masurasi. Mushe anaita basa ndazochipinda umanje. Chibva wachigwa chimbomira nyaya ngotoenda straight to the point. Okay, makadi prophet. Makadi zenyu. Tirinane, the prophet ndina mai vangu vasiri kunzwa zvakanaka. Vane almost 4 years. Vari kukanganwa, havana chavanokwanisa kuita, havagoni kupfeka vega. Even kudya chaiko, last Sunday vakauya kuchechi. Okay. I'm sure vachinzi makatombotaura navo. Havana chavanokwanisa kuita. Saka handizivo kuti ndokwanisa kuona masungano enyu. Okay, let me pray for you, right? Okay. Father, in the name of Jesus. Okay, let me pray. In the name of Jesus, I pray, Lord, heal your mother, Lord. I pray, I ask, I seek divine healing for your mother. Tinona matramai venyu. Gavaporeswewo musara Jesu. Nesara Jesu, amen. Thank you. Zvinoita nesara Jesu. Andika? Amen. Amen. Good. Amen. Thank you very much. Ngatimboenda kune ma direct calls tabvawo kuti ngatimboenda kune yeah. Hello, Kola. Hello, Kola. Hello. Yes, Kola. Hello. Yes, Kola. Yes. Talk to the Hello? prophet. Yes, talk to the prophet. Hello, prophet. Ndokumbirawo kuti mundinamatiro paside pangu kuright pasi pemaribs pari kurwadziwa. Ndakaita operation asi ever since operation ndinorwadziwa. So for how long with that pain? Ever since ndakabviswa gallbladder. Ndakabviswa gallbladder because ndatine magallstones. Saka ever since ndabviswa gallbladder ndinorwadziwa. Sharp stabbing pain right. This is painful. Okay, just touch where you feel the pain. Yes. Right? Good. Close your eyes. Yes. Thank you, Jesus. Close your eyes. Remain closing your eyes. Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Pain, go right now. Pain, Amen. go right now. Pain, go right now. Pain, I command you to leave here totally. In the name of Jesus. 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 Pain, I don't want to see you again in here. In Jesus' mighty name. Amen. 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 Can you test yourself? Just test yourself. Amen. Are you still feeling the same? Yeah, iri parutivi, right, just under my ribs. So stabbing, Imagine. stabbing pain. Oh, right. Do you have a bottle of water where you are there? Yes. I want to pray for that water. Amen. Good. Father, in the name of Jesus, I pray for this water as you take this water, Lord. As He will use this water, Lord, I pray right now in the name of Jesus Christ. Amen. In the name of Jesus Christ, I pray in the name of Jesus Christ. I pray for this water. Amen. In Jesus' mighty name, we have prayed. Amen. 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 Good. Thank you, Kola. How many minutes are we? Are we left with prophet? I think if we can just pray me before the last 3 people, I think it will be good. All right. Good.
Hello? Yes, talk to the prophet. Okay. Hello, Prophet. Hello, makadii zvenyu? Atipedu makadiwo. Ndokumbira kunamatirwa ndine mwana wangu musikana ari kunetseka kubasa zvokuti nyaya yake itori ku-HR kuma-hearing akapiwa first warning but ari kutsvaga rimwe basa akaenda ku-interview musi weTuesday so handichikumbirawo kuti kana muchikwanisa kunamatirwa kuti awane basa. Okay. All right. Let me pray. Andika? Asi haazi panapa pandiri tinogara nzvimbo dzakasiyana. Okay. Let me pray for you. Anditi? Yes, Prophet. Okay. All right. Let me pray for you. Okay. All right. Thank you, Jesus. Tikunamatira mwana wenyu. Tikumunamatira problem iri kuitika paari. Tinoinamatira ipere. Kubva iko zvino every challenge iri kuitika paari ngaipere. Tinoirayira kubva zuva ranhasi. Tinoirayira mwana wenyu ngaasunungurwe nezita raJesu. Munouya muchipupura handiti? Amen, Prophet. Amen. It's done. Thank you. Amen. Yes. Thank you. Right. Fast guys, changamu ndiyatoda kuita. Right, gatimuenda kuma-WhatsApp. Makawandisa guys, prophet anouya every week kana usina kupinda nhasi usaura moyo. Next time uchapindawo. Ndozapa ndingorichena makosi. Hello, caller. Hello, SIS MELLY, how are you? Yes, talk to the prophet. Yes, makadii Prophet. Makadii zvenyu? Tinofara. Prophet, ndikukumbira kunamatirwa. Baba vangu vane cancer and my mother vane sugar, vane moyo, vane heart problem also. And inini pachesti pangu apa vane zvandakarota. Ndichirota zvidhuma ndikazviuraya ndikaona pakamarika, so since that day it's itching. Pari kuvava. Okay. All right. Muri kumba here izvozvi? Ndiri kumba? Kuti musumuke kana makagara kana makasumuka? Right. Ndakamira. Yes. Ndoti mubate pane maki. Mabata. All right, so let me do that. Mabata. Good. Just like that. Close your eyes. Yes. Close your eyes. Right. Imi zvidhoma, imi zvikwambo. Muri kurwisa upenyu hwake. Tiri kushayisa zororo pamuri izvozvi. Pamakagara pamuviri wake. Imi zvikwambo zvakagara pamuviri wake. I'm talking to you right now. Besides zvamakaisa mumuviri make izvozvi. Izvozvi besides zvamakaisa mumuviri make. Besides zvamakaisa mumuviri make izvozvi. Zvikwambo zvese zviri mumuviri make ngazvibve izvozvi. Izvozvi zvikwambo zvese zviri mamuri ngazvisuduruke izvozvi. Zvikwambo zvese zviri mamuri ngazvisuduruke izvozvi. Imi zvikwambo ndiri kudzingai pamunhu iyeye. Yes. Out. Ndiri kudzingai ipapo pamakagara paari. Chisudurukai. Now it's time for you to leave here. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. Vanasi tinodzima every mark yakaiswa pamuri. Amen. In the name of Jesus Christ, you are free. Amen. Hello, Mama. Amen. Amen.
I don't know if you are free, like now. I want you to check if there's still a mark pamuri. Check pachine mark here. Yakanga iri pamuri. Pamagarota. Yagamuka iripo. Just check. Yeah, it's still there, but it's like it's dim. Just touch the mark right now. Just touch the mark. Do as if you are rubbing it right now. Do as if you are rubbing it. Yes. Right? I command that mark to disappear right now. I command that mark to leave you right now. I command that mark to leave you right now. I command it that Father, in the name of, close your eyes as I'm praying. In the name of Jesus, mark yakaiswa. Zvese zvakaiswa pamuri. We take out everything chakaiswa pamuri. Nezitara Jesu. Nezitara Jesu. Nezitara Jesu. Nezitara Jesu. In Jesus' name, amen. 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 Right? Can you check the mark? Is there a change? No, I can't see it now. I'm saying Amen. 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 Thank you, Jesus. Thank you, man of God. Thank you, Prophet. Vanas Masunungurwa. I see there were two things, these two short things. Vanas Madili Vwanika. Wheresoever kuzvitumidzira ngazvidzokere kwaari nezita raJesu. Back to sender. Oh, yes, back to sender. Amen. So takunamatirai muchaona zvaitika. God is maki inowanzondiwava kumusana kwangu a lot. But that is over. Zvapera izvo nezita raJesu. Amen. Muzotidzokera one testimony. Yes. Takutora one okupedzisira, guys. We are taking the last one. The last one. Angura fona uyu. Dita seiko. Ndoda kutizame kufona papa papinda mekonda kutongotora uyu. Hello caller. Yaramba Eltas chiwa. Naita tuta kufona papa papinda call ya uyu. Hello caller. Caller, hello. Hey. Yaramba. Donaik. Hello. Yes, right. All right. Talk to the prophet. Magadi prophet. Magadi zenyu. Ndiripo zvenyu. Ini ndine problem yokuti ndinovaviwa kumusana. Vanotaura vanoti hanzi kunenyora kumusana vanonge vachiona ndinovaviwa zvisingaiti kumusana kwangu. Ende ndiri munhu wekuti ndinoshanda. Mabasa ndinomaona but mabasa handibhadhari, ndobhadharwa mari shoma isingaenderani nebasa randinenge ndichiita. Ndanga ndichikumbirawo munamato ipapo. Nepavana vangu, mwana wangu ndingorota mazuva ano it's either ndiri kumusha kana kuti mwana wana akuvara kana kuti afa. Okay. Ndizvo zvandanga ndichikumbira. Muri mumba menyanika? Muri kumbanika? Good. Can you stand up? Ndiri kumba but ndabuda panze because network iri kunetsa. No problem. Just close your eyes. Mweya wese uri kudzorera kumashure ngausuduruke izvozvi. Mweya wese uri kudzorera kumashure. I speak fire right now. Mweya wese uri kudzorera kumashure. I speak fire right now. In the name of Jesus Christ. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. Kuva nhasi iwe mwewe tsina ungu wachivadzorera kumashure. Tinokusudurudza paari papo. Izvozvi. Izvozvi. Kuva nhasi you are free and delivered in Jesus' name. Amen. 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 Right. Amen. All right. I think that's only one. No problem. That's only one. I think. Okay. Guys, munapinda next week, guys. Hello.
Hi, Auntie Sisimeli. I'm the lady who called yesterday about a Nigerian husband. You were talking and you were laughing. I just want Pastor to pray for me because after I spoke to you, I end up in the hospital. Yeah, the doctor says I had a minor stroke on the left-hand side. So, are you thinking too much because of the situation? I'm not too sure. I think so. Sorry, my sister. Sorry. Yes, I'm right in the hospital at the moment. Oh, sorry. Yeah. All right. How are you, my sister? I'm not doing great, Prophet. I'm just in the hospital. Like I said to Aunt Melly yesterday, that I'm just facing some challenges at the moment. But I think yesterday I just overthink it and I end up in the hospital over the night after I spoke to Aunt Melly. So the doctor says I just spoke on the left-hand side, on the right-hand side of my hand from the chest to the back. So, yeah. So, Achiko. Aripo. Pamba. Yeah. Adzoka. Yeah. Prophet azviti kuti sorry yenyu prophet sorry imi muri handa dzedu asi muri muna Mwari munosangana zvakawanda imi regai tingotaura muri mai ava azviti here kuti panobuda kumba kwachinda kunomwe mukadzi kunzoko chinhu chake chisamiri azviti kuti muna matraive zvokuti chishayiwe simba zvachose. So she's facing some attacks mumarriage mavo. It's like pane two vakadzi vese vakadzi vemunhu 1 vatori vakadzi vake vese 1 uyu ndo kumusha kwedu anti murume muNigerian ndobva aita futi mukadzi wokumusha kwake anti munoona saka vanonyanya kukosha kumusha kwavo saka mumwe wedu zvakunyanya kumubata manje usho ani munoona to the extent yekuti akuita mataxi and akapa munhu mapepa ndiye ekuti agare muno muEurope and everything but now akurwadziswa futi pamusoro pezvo. Okay, semunhu akasina zivo pamusoro penyaya zvikurusa, but I would want it here. You can help her as well, so that I will talk to her as I will be praying for her as well. You can help her on that. Ndachikumbira ndikotaura nawo zvakare vabatsirike zvakanyanyisa. Alright, kwai mozoya kumatoxi my sister. Alright, thank you sis Red. Good, but for now ndize tikokunamatira sezvo muri kurwadziwa. So what are you failing to do right now? At the moment, I'm just feeling dizzy. I can't stand for too long. At the moment, I can't walk for too long. Every time I just make a step, I'm just feeling dizzy. I'm like like everything around here is just falling down. That's happening at the moment. Touch your head. Touch your head right now. I command whatever going on to you right now, I command it to leave you right now. In the name of Jesus. Because but I'm praying for you right now. Be free in the name of Jesus Christ. I pray for you. Be delivered in Jesus' mighty name. Amen. In Jesus' mighty name. You are healed. You are free. Amen. In Jesus' name. Amen. You can do anything right now. You are free. Prophet musati maida munhu bhemani panhamba yasekretary kana kuti abve andisira message izvozvi ndeifoni here. Good. You can check inbox kwenyu munotoiona iri pamusoro apo ikanzi ina 0777 pafoni yamuri kufona iyoyo. Pafoni iyoyi yatikutaura nayo. Alright. No, maiona. Can I resend it again? Shimira icho. Hapana. Let us resend again. Kweli kuendepi kumnamba hiyo? Kuna huko. Yato deliver. Deliver. And that to send it to phone you yet to phone you. I'm going to phone you. That sent.
don't know, even I think Sister we can also help as well, wait a foot. Right. Maybe you will check, right? So not take a mind. So I think next week maybe maybe what you can do, you can just bring a bottle of water. I'll pray for everyone next week. Wherever you are, I'll pray for you. And bring a bottle of water. Varikuya next week we say just bring a bottle of water and tika ubve wanamatirwa uri kwauri ikoko iwe ndiwo unoziva dambudziko rako kudandere mujolo kudandere kubasa kudandere kurwara kudandere chi bring a bottle of water. Sometimes amukwanisi kuti mupinde mese anoona tatopedza so uya chikura bachifona amukwanisi kuti mupinde mese panguva yavanenge varipo because vanouya every week vachange vachiuya every week but only for a short time anoona saka iwewe sometimes ndosaka mchana pamwe muchitaura ini dzimwe nguva ndobata kana maziso panonzi bata maziso unenge uchikuitawo tap into that ningikiri tap into that prayer inenge ichinamatogwa munhu iyeye anoona saka uri kwauri nefaith yako nemvura yako zvinogona kutokubatsira serekidhani kuti usinambofona apa kudhara mainzi wani kwapasta wekufa mainzi bata iscreen muri kuafrica modai mobata screen one kwaTP Joshua vamwe vaitopora vaive nekutenda kwavo vamwe vaisaporawo saka nditika itai kuti mudini mubatsirikani hanzi SIS MELLY I do really need help before the 18th. It's in relation to a death spirit. Mimi ruda kufa before 18 uda kuraiwa before msa 18 mwezi upi mwezi upi tikokuya kuti kuti uchiripo wani mwezi upi nai mimi musangovhurusirwe nasatani imi mwezi upi kwa uri kuita 18 upi wacho next month unenge uripo iwe unenge uripo asi chivu uchazonamatirwa ako next week asi unenge uripo nokuti nhasi vatopedza unenge uripo usavhundisigwe pane mwakambo yachema chituka iJuni kunofa vanhu ndiri pa next takanamata naye ndiri 1 pasina Prophet uriyo izvozvi takadarika June last year tatopinda mune gore totonodarika mwe June achita kubvunda mukadzi mukuti kati mika imi hakuna kudaro kutla kufa kudaro. Sir Prophet maita basa Prophet, thank you very much. We'll see you again next week. Tongoona kuti date racho pane ndiripo ndiripi hanzi tokumbira kunamatirwa mvura ndozvavari kuti next week moya nemvura mese antika kuti munamatirwa mvura hanzi tinayo ngavatinamatire isuwo please ina ndichazi kwai tine vamwe vari kuti tinadzo mvura pano tinamatirewo maybe we'll do it next week. Munhu wese angova ready, so everyone get ready. Uri pauri vapo tichaita a prayer towards that. We'll do it after tapedza kunamatira vanhu vese tozoita prayer yekunamatira mvura munhu wese anenge akateerera. You just be with your bottle so toita. Right, thank you very much Prophet. Maita basa munhu wamwari move nenguva yakanaka. Thank you. Namba kana apa esikushowa saka zvamunoita isai kuold number kuold phone yai kwa uchifonwa navanhu. No problem. Thank Alright, you. alright, No Prophet. problem. Thank you. Alright, chap. Okay. Right, thank you. Alright, yes, Privy. Right, guys. Saka ayo satana nyengera guys, venani kuti satana zvanoita satana anokuonesa rufu gusipo mai mwana unopinzwa fear na satana in kwanzi anditika kutya kuri the fear is from the devil. Anmona fear is from the devil. Ukona nyanya kutya kunzi unongovhundusikwa nzi kufa wototi kutotadza kuvata zvaita mai vavo tadza kuvata chino nechino unongo pane pambo kuti you have to face it on guys. Ndingokupawo challenge handika zvakaoma zvakadaro kungoti ndozvatovepo handimaona I'm going to face it on guys. Va challenge zakadaro nditoona toyambuya masato yakudhara kuti matigwa kudhara tatomira toyekuseri vaende kumatalks kuseri handimaona pano zvokuti guys rinototara tika apana zvandinokwanisa kuita. It's beyond my control. Whatever zvikuitika rega ndingomira rega ndakutongomira kasipiti kako kanotodiwa guys, kanotodiwa. Musangokwatiswa nasatani every time chikokwatiswa idzo nyaya dzenyora idzi itori demoni rezi yakutya. It's a spirit. Unofanira kungonzi kungonzi munhu nekumashure mwana mwe kuti mama kudai munhu kuoma kudai hanomaona munofanira fear zvimwe zvinorambai zvimwe zvino ivaine life is all about naro hani muri kunzwa tinofanira kuita naro neupenyu. Ndosaka nchiwa chiti I don't have any mercy for people who kills themselves because it's too busy kuita naro neupenyu. Tiri kutoita hondo neupenyu because life ihondo guys, life ikarate, life iwrestling, life ifight chaiyo tinotorwa tichienda hani muri kuona tinotorwa tichienda
saka zvokuti munhu anobva tokwatisa vamwe vanhu achidini makaiswa nyora dzakaiswa zvimwe zvinhu ramba uti ndazviona but hadzina kana effect pandiri. You speak the word. There is power in speaking the word. Speak the word. Zvakaita Mwari, God said, let there be earth, let there be water, and the water was there. Let there be trees, and the trees were there. Quite but similar. I don't know what you're talking about. Speak the word. Speak the word. Life ikarati, guys. I'm just here to encourage you before I go. Life ikarati. Hakuna munane easy life, guys. Tinochita karati fight chaiyo yamnona vana yokozuna vachita uyu vana Roman Reigns ya fight yekuti ndinoda kutowina. You say devil, you are a liar. Musatendere my prophets of doom anomona to take over your life, prophesying death pamusoro poupenyu hwako as if death is natural, guys. Death will go to everyone, guys. Chatinoramba is just a premarital death. Premature death. Ndio yatinoramba sorry chirungu. Premature death ndio yatinoramba. Ati muri kunzwa. Munhu wese acha tichangofa at some point. But kana nguva yangu isati yakwana anfa kukufa. Nguva yangu sina kukwana kufa kukufa. Asi kana yakwana nditorei Mwari. Nditorei ndiuye kumusha. Because hapana panichagara nekusingaperi. At some point tichangofa. Ati muri kunzwa. So I want you to fight igwai mupenyuku bayai mira sesoja munona problem vachinji venyu pamene ndikuze chokwadi vachinji venyu makasimba apa. You are very strong spiritually chochoka makamira nhasi because vakakutadzai. Muri kunzwa munotozvidza vamwe venyu munotorota makavata vamwe venyu munotoona vanhu vanotokuitirai zvavanokuitira munotovaona makamira nhasi muripo because vakakutadzai. If death is prophesied, iwe mira woti Mwari exactly Lizzy. Anomona makatadzikwa nevanhu venyu varoi venyu vari kushungurudzika izvozvi vari kutendera musoro kudai so vamwe venyu kune vanhu vari kuita zvinhu zvoku vari kutoa kuti iwe ndiwe muroi because vari kuuya every day vanenge vakapoterera imba yako wakavata iwe uri mumufananidzo werufu handiona vanenge vachiita zvavanenge vachiita vachikudedza vachikudedza kudai vachikudedza iwe uchiramba uri kuhope kudai vamwe venyu munotorota muchinamata. Haniona, it's not normal. Wakavata kudai ngota kunamata. Unenge uchitofighta. You be fighting. Zvausingaoni. Nokuti kana munhu akavata ngari mufananidzo werufu. Ndisa mshona vanhu vachitogwa mweya yavo vakavata. Azasi kuti zvari kuita. Umwe wachino kudai. Handimazviona. Munotoona varoi venyu but izvozvi iwe uri kutonzi ndiwe muroi kumusha kwenyu because they came several times but zvakaramba. They came nezvine vamwe munomukama kusini madzvigo musoreni. Asi muripo. Kugera kudai asi chabuda hapana. Vamwe munomukama misiwo yakamwaiwa yakasprinkliwa ropa kudai handimaona asi uchitobuda kuti nezita raJesu chikana sondo chichamba uchinda chakaitika hapana. Vachikuona gumbo rako iro rangu kateiwa kuchinzi paanongotsika padho gumbo iro vanokuona mangwana zvitofuma uchinda kunojoga vanobva vati uyu muroi uyu ndiye muroi iwe ndiwe kutonzi muroi because zvavanga vachida kuita handimaona zvaramba. It's like iwe watuti ane powers mob itaura kuti iwe weka let the lesser power bow. The lesser power must bow because iwe Mwari wako uchimuziva your God, the God that you pray kana uchimuziva Mwari wako, you know kuti akuna simba rinokombewa nesimba raMwari. Tell that devil kuti let the lesser power bow. Kana ari munhu simba rake riri pamusoro pesimba raMwari ngaridoni ngaripfugami. Imi tinofanira kupfugamirwa nemadhimoni aya mani kwete kupfugamira madhimoni. Madhimoni they have to come and kneel down before us kutiffugamira kwete kuti tinopfugamira madhimoni. Handi muri kunzwa problem yatinoita toda kudza ichokwadi cheko chekusati naenda asinda kuinda hangu chokwadi singaputsuka mandi chekudai so vazhinji venyu Mwari uyu munomuziva vazhinji venyu makasimba zvokudari muri maprayer warriors makadona nekuda kwesocial media. Imi vazhinji venyu time yekunamata uri mukati meguwa unotoprefer kuti ndinozozviona mangwani ndoto zvekunamata ndinozozviona mangwani ndingasaririra time yekuti udedze Mwari udedze nyasha uti Mwari huyai panguva ino ndiuri kuziva kusvika muupenyu hwako but uri pakati pemunhu asina maproblems kana kuti pane munhu akatogive up life kudhara asina basa nelife yake uripo ukaokera kudai ukaokera ukasvunda basi kudai isina kuti uite unodedza nyasha dzakogo unodedza Mwari kuti Mwari chiuya yanguva iya Mwari huyai Jehovha huyai wega sebenzi
uyai Mwari. Social media yakuparadzai, yatiparadza vakawanda. Hatichazivi kuti kwavenengwa. Vamwe venyu vamusingarari maiti 3 dzikashaya kudai so maimuka. Maimuka 3 dzikashaya kudai waimuka kudai wotaka kunetsana nemweya. Ende zvinhu zvichiitika. Zvinhu zvaiendeka. Why machallenges anouya but waiti ukataura speak the word kudai zvinhu zvaichinja. Wega kwangotaura kuti Mwari zvakadai so zvaunoona matira kudai zvaingoitika so. Right now it's no longer happening. Because there is a power that has overtaken people. The power of social media. The lesser power has taken over people. People they don't know. Tane moyo yakaomarara. Tane moyo yakasindimara. Tane moyo mikukutu. Tane vanhu vanongotuka. Tane vanhu vanongo vasingazivi kugumira. Tane vanhu vanongofunga kukatira vamwe vanhu. Tine vanhu vanofongosika vamwe vanhu. That's who we are now. We don't have time. Yekuita one on one na Mwari. Vamwe venyu denga yesa denga imi mozvizivira. Maidenga timaiti mukamira kudai so denga raishika kudai. What happened? What happened? Kuuya kukontroliwa neapp. Pari kutamba vanhu vakashama. You are glued like this. Pari kutaugwa zvisingaiti. You are glued like this. You were overtaken by the powers of darkness. The powers of darkness have overtaken they've overtaken your life. A child of God, a child of mercy, a child of grace. You know your own problem now. Urikutsvaga Mwari kuti Mwari ndoda kuti mumbondikurura bhachi. Mwari bhachi rezvinhu zvikuita mupenyu wangu Mwari. Mumbondipfekedza bhachi renyu Mwari. Ndikutsvaga panguva ino Mwari. I want to wrestle with you Mwari. I want my life to change. Andika urikuwanika uchisekerera kuda uchikanda malavu nemalex pato uchitaipa zvinyadzi uchitaura zvinhu zvinenge zvisingaenderani pasingaenderani. Do you think kuti God will come and save you papa? Do you think kuti yesha dzinouya dzoburuka dziva kutsvaga iwo yesha kuti akutsvaga kuti uripi dzokuwana zvako wakamira mukati mezvinhu zvinenge zvisimo? Ngatidzokerei pana Mwari vadikani. Handisi kuramba kuti entertainment atidi. We love entertainment. But in nguva ya Mwari, let's give time God this time. When it's time for prayers, ati imbosiya chinakidza zvakadaro. Antika siya umbosiya uti Mwari ndakwenda muchikona changu ndakwenda kutaura nemi. Go and talk to your God. Inatara mwendano chema na Mwari wako. Ucheme zvichinakidza zvakadaro imboshaikwa panzvimbo iyoyo. Uzive chinangwa cheupenyu wako. Uzive kuti une dambudziko rekurwara iwe. You are attacked by the devil left right and center because of the sickness that is in you. You are attacked by this devil. Your marriage is under fire because of this Satan. You cannot even fight. You cannot even pray. You cannot not even fast for your marriage because you are always glued to pazvinhu basa rese. Anomona. Vana vari kuita zvinhu urikurwara, vana vari kuita zvinhu zvakasiyana-siyana. Hauna nguva yekuti umire unamatire vana vako because unotya kusarira. Kuti ndingasara kwayo kakuita sokuti wadai 2 minutes unowana wasara. Kusara kupi? Ichitima chedenga here chauya. Chitima chedenga ndechokuti unoti ndinosarira. Chitima chegena ndochaunga mhanisana choti kwanzi ndikangodai ndikati ndinamata ndinosarira. Come on my guy, this is your life. Umwe nomwe pane pamba kuti chimahotsera chokwadi. Handika chichirwadza chakadaro ngatiudzane chokwadi. Life yako my guy. You know your problems. I have my own problems. Ndinawo. Ndosaka sometimes ndiona zvangu ndishaka kutaura kuganza sokuti nditaura kuti inini I know the God that is in me. The God that is in me, I know him. Because ndenge ndichitoziva pandakatsika. Mogara mchidza ndichitaura kuti kana noda kundibata ini kuti undiparadze, tanga wadarika kumberi kwangu. Ukamudarika yeye kuti undibate ininika, ukapenetrate yeye ka, haunenge wandichaisa, unenge wandigona, kana kufa unondiuraya. But as long as you don't penetrate kumberi kwangu chete, forget my guy and have a smile. You can fight me left, right, and center. But greater is he that is in me than the one that is in the world. And ndiri kumukuru kudarika zvinhu zvevanhu vanoita zvikwata vachironga kuti da kumuparadza uyu da kumudi uyu vachironga nhema dzavo vachiplota imi. Hakuna munhu anoatakwa semwana waMwari. Munhu anonamata even munoziva kuti personal kuziva Mwari ipersonal yako yo. It's a personal ipersonal dzako naMwari iwewe. Handika uchinamata wakadaro haungafamba uchidzana sekuti ndakazodai. Handika people can judge you differently kunze kwachimona kuti Satan uyo anakana basa uyo ndi demon Satan. But Mwari cheche vanoti vakakutesa iwewe ka uri wani zvaunoita uchitaura naMwari wako ka Mwari watosadai vanoti ya this person ya mwana wangu uyu. Because people they don't know paunenge wakupinda mukati mecloset yako kutaura naMwari kuti ichi chinoitika. They don't know. They see the outer person. Ndivo vanojaja.
The outer person, exactly, thank you, Gamchile. Personal relationship yako na Mwari. Hanimaona. Mira panjimbo uko na Mwari wako. They will come, as 1,000 will come. 1,000 will come on the right side. But when they flee, they'll flee. Vachatiza nemanenzira dzakasiyana kana votiza. Because panenge pachiriwa hondo dzedenga ipapo. Do not be confused and do not be led astray. The devil has come to steal, to destroy. Antika. Ndo zvakaya kuzoita. Kuparadza, kuba nekuuraya. Garai makazviziva izvozvo. Akauya kuzoparadza, kuba nekuuraya Satani. And if you are not careful, he's going to destroy you. Ne app ye social media. Facebook is going to be the end of many. Makati za mwenye mangamri maparidzi. Mwenye makauya mangamri ma evangelisti. Mwenye maizikama kuti kumachechi when ninya ya peer pressure. Because you start seeing, the devil starts showing you. When you go to church, you go and hear the word and go back home. Listen to the word. Take what helps your soul and go back home. You don't go there for somebody else. Nokuti when do no sanduka every day no sanduka unima bato, but God and His word will never change. Mara va change. Vazhinji vedu right now we are suffering because of social media. Tine zvinhu zvatakatita prona minyama yatakanonga pa social media. Hantimona yatisingazi nekuda kutaura because muromo une simba. Guys, there is power in a tongue. Iwe wakafunga kuti ndiri kutaura, ndiri kutamba chete ndiri kungotamba. Ukataipa uchitaura uchinyora, it was coming from the heart, it was coming from your mouth. Uchitaipa kudai. Nasi you don't know what is happening in upenyu wako. Chunhu chawakatora apa, you don't even know kuti uri busy kuti hama dzakandiroya. Aiwa, wakazviroya wega. Dzokera pana Mwari unotsvaga nyasha. Dzokera pana Mwari unotsvaga nyasha. Wakazviroya wega. It's only kuti people cannot come and say, guys, tara chokwadi I don't know. Hanimona, kuti chichikuita mupenyu wangu. But they are seeing fire pepe. Social media tichifunga tikutamba because everything starts from the mind and coming out of the mouth. Muromo ushu, miromo yedu iyi. Iwozo pedzisane kutaipa. Pedzisane kutaipa kule. Zvabuda maurika. Things start to get kune vanhu vanobata guys. Zvokuti vamwe venyu munofanira kutogara muri pamunamato because you are vulnerable. You are vulnerable. Hamuna protection. Mukungofamba. Munofanira kutogara pamunamato kudzokera pana Mwari kuti muwane protection yedenga. Muri kungombeya. Apa mune pamuromo. Munofamba muchingodenda vanhu. Zvinhu hazvisi kufamba. Urimo mudiaspora. Chabuda hapana. Chaunongogona kuswera chete social media. Kuti ndenge chinotsvaga kuti ndiani waninga post ndakamudraw kumeso. Ndiani waninga unyanidza ndidai. Life yako yakamira kuti nti. Nevanhu vari kubata everyday. Kune vanonamata. Kune vanochema. Ndakudza kuti munamato wakaipa guys, kuti ndamatirwa nemunhu chinhu chakaipa. Chinhu chinotyisa kundamatirwa nemunhu. Kune vasingatauri but kana vava usiku vanonge vachichema. Nezita vari kushandisa iroro reghost ranga chimwari, the person behind the ghost Melly. Handisimuona. Zvinomira kuti nti. Uta kushanda pa social media pa mahara. Usina chaunobhadharwa. Life yako ichitove bingrish. Hauzoudza kuvanhu because uri ghost. But kana uri wega kudai unotota kutambura kuti life yangu siyana na vanhu. Siyana ine vanhu. Siyai kukiridza nyaya muchisa kuvanhu dzekunyepa. Siyai kufamba muchinyira vanhu vakasikwa nemufananidzo waMwari. God created us all nezvamuri. Hauna munhu unongonzisika pa uumbe apa netora dhaga uumbe ukamuumba kamira apa ukafembera mweya akafamba. Hauna, you can't create even one person. But munotsvinyira vanhu vakasikwa naMwari. Mufananidzo waMwari. Basically unenge uchiseka Mwari because ndiye akasika munhu iyeye. Paunoudza munhu kuti kushata uri kutukana. Who created that person? Who created that person? Paunoudza munhu kuti kusviba. Who created that person? Uri kutuka Mwari kabisira. Ndizvo unenge uchiita. Zvinhu zvenyu zvongobhaja kudai sokuti chino charamba kuita mudiaspora 25 years chabuda dhololo. Vamwe vachiuya vachidai zvichitofamba ivo vakangomira panzvimbo vachiuya vachivhura makambani avo vachitodii makambani achitoendera mberi achitodai ivo kuti uzava muvhura kambani kudai so CQC yavo yativhara. Zvatinoita miromo iyi ruvengo dzokerai pana Mwari. Ndatobeza zvangu ameno ndazosvika kusei. Ameno tasvika kusei kwatasvika uku.
but ndangoti anyway ngatidzokere pana Mwari guys. Vamwe venyu you are very powerful, but because of social media malenga kwete kuti because of phone malenga not unengwa netaka unengwa pota inotsvamwe akabata phone kudai chiona zvikuteeregwa zvacho zvirikuteerwa murume mubano shisha ya company yekuti ndotsvaka ndionaona ni bhora ndionaona ni Netflix anotoda kugara nemukadzi wake mukadzi kana ndiri kunoku ari pafoni kukoshesa phone kudarika murume wako mumba. And you expect that marriage inomira mangwana marriage itaka kuteka because wakavhurira gap for the devil, wakavhurira mukana Satan wega kuti apinde mumba mako, akapinda nekuda kwefoni iyoyo zvaipa manjika avepo zvake uyo Lucy avepa side. Lucy ari kuyani fire kupatije baba mangwana kuti ndina matiso imba yangu yakuparara yakaparara imba iri kuparara nei, iri kuparara nei imba yako zviri kuonekwa zvacho zviri kuteveregwa zvachona. Mwari dai atitira nyasha vakadzi vakurwa tsinge unotosha Mwari dai atigonera nyasha atiwanira nyasha kugroup kune group rinonzi chaos riri ku Telegram uko ndera bhuru wangu group iroro vakadzi vakurukuru vana mai vane dzimba dzavo vakati go vari chaos munokanda zvinyazi zvokuti ukatarisa kune unoti nhai Mwari wangu Jehovha kochiko chikuitika nyika kusvika kumagumo. Group iroro ranga rine vanhu vanoti vangani vakawanisa vakazara mugroup imomo kuwanisa kudarika machechi imomo kugarira kuona zvinyazi maponi woti dzokoti kwemari zvinhu zvangu hazvisi kufamba ni Mwari zvinhu zvangu zvakatodhakwa kudai zvorega kudhakwa nei, zvorega kudhakwa nei, zvorega kudhakwa nei. Imboya uchipatiswa kuti guys favor mezvari kungoita so favor iri kungonditeverera guys, it's just locating me so grace yaMwari anditozivi Mwari God I don't deserve your mercy and your grace amazva zviri kungoita so shongodiwa paupenyu guys. Ndaenda mura kuitira zvakanaka nditika vasina kuona prophet vanhu vanzi muye kuseri ndokupai nhamba vasina kuona prophet musaora moyo asi iwo kubva nhasi chitanga wega dzokera panzvimbo uti Mwari ndauya, Mwari ndinouya neupenyu hwangu, ndinouya neupenyu hwangu, ndinouya Baba ndinouya neupenyu hwangu, ndinouya neupenyu hwangu kunyangwe zviome seiko, ndinouya Baba ndinouya neupenyu hwangu, ndinouya neupenyu hwangu kunyangwe zvirwadze seiko, ndinouya Baba ndinouya daidzai denga, ndinouya neupenyu hwangu. Enda neupenyu hwako my guy uti Mwari ndauya neupenyu hwangu take over my life, surrender everything to God. Upenyu hwangu Mwari ndauya nawo, ndakarasika ndaive mutadzi Mwari ndakakanganisa Jehovha pamwe nekuziva pamwe nekusaziva Mwari ndakutsvaga nyasha Mwari ndiregererei, direct my path Mwari pandinofamba mangwana nichimuka poga poga Mwari ivai mutungamiriri weupenyu hwangu, imimi ivai kumberi kwangu Mwari ndifambe kumasure kwenyu, pese pandichataura Mwari ivai mberi kwangu Mwari ndive kumasure kwenyu. Itai kuti pandinovhura muromo wangu ndichitaura Mwari muve imi munotaura mandiri Mwari, ndisave ndinongotaura Baba pandinokanganisa Mwari ndione kukanganisa kwangu Jehovha ndigobvuma kukanganisa kwangu nokuti tiri vanhu nyama tinokanganisa pazuva 77 times 7 tichikanganisa. Ndiwanireiwo nyasha Mwari unorasika asi unomuka semuzambiringa nokuti unenge wakagaidwa nemasteps aJehovha. Mwari vanenge vanewe unoti uchidarika kudai sounzwa mota chiti pi handiona wangu nzvengeso tumidzi dai wangu wachifunga mota yanga chida kuti uya kwauri yaruza break yanga katokunanga wangu chidarike ikasara chirwira kumasure kwako. Mwari vedenga vando zvavanoita vanotirwira kana tichivatsvaga zvokuti kwai vavengi he vazodai zviti zvokushaya zvezvo vanavara basa vaya vavengi vaya ndovasina kana nebasa rese vaya dei vaine nebasa chavo cheko. Isusu takatokura titori nherera tisina vana baba namai vaitivhumbatira vaitirwira vamwe venyu vakakura nevabereki vaitokurwirai zvaive nani vaiti pakatanga hondo vaenda kunorwa hondo vamwe venyu vabereki vaivata vakamira kudai vachigumbatira vana vavo. Isu tanga tiri vulnerable tanga tisina vabereki vangu vatofa nechekare tiri vana takadaro but we conquered takasvika patiri apa nokuti takangwara kana kuti tinogonesa aiwa nokuti tanga tine protection yedenga inodiwa nemunhu wese. Mwari vanga vakamira chingotora ndichavhumbatira wayana dzangu ndichavhumbatira nherera dzangu nokuti Mwari ndimwari venherera. Vavengi vakazama kana uri nherera uri vulnerable mufamily chamu chamangoda kurasira chinhu chakandorasira kunherera because hadzina munhu anoprotecta
vakazama kurasira vakazama kukandambia vakazama kudini zvaiuya zvichibondera because vaifunga kuti tiri vulnerable but tanga tisiri vulnerable. Protection yatanga tinayo ndeyanga yakanyanyisa kuto inovatyisa even nanhasi cheko cheko vanotya neprotection yatina kuti ava sei zviri kufamba sei chii chiri kuitika. Ivo varipo vachiti tinoprotecta vana vavo kudai tikuona vana vavo vachiita zvishamiso zvinoshamisa kuti zviri kufamba siko vana ava haufa. Ivo vakakura nababa vana mai pamwe chete isu taitongoriwo zveduwo vanhu ndo zvinoita denga izvozvo. Kana rakukuloketa haritarisi kuti vanhu vakuti chii. Kana vachida kuprotecta mwari havanei nekuti munhu akuti chii kana kuti arikutaura kuti kudii kana ari kuushira chii. Vachikuushira zvakaipa mwari vanokusumudza imomo madhaka imomo vanokusumudza vanyatsisa vavengi vako apo vagadzikapo kuti vanyatsokuonewo uchisunga kudai vagokurwisa left right and center vagoti mwari mirai ipapa pamurwisei zvenyu asi vavengi vako vagokuona uchisunga kudai uchienda nengoro yomoto vakamira kudai vachikurwisa asi zvavanogona kurwisa chinobudirira hapana nekuti protection iri pauri ndo yakapenga. Havarambidzi vakurwisa havarambidzi kurwisa vavengi vanofanwa kutokurwisa kuti ukuru hwamwari huonekwe. Vanofanwa kutoita zvikwata vachironga downfall yako it's allowed vanobvumirwa. But chakakosha end result tinotanga resi pamwe chete. Vamwe vanodonha pakati apa vamwe vanoneta pakati apa vamwe vanopfugama pakati apa. Chakakosha kupera kweresi kuti abuda anorova tambo kwekupedzisira ndiani anorova tambo kwekupedzisira ndiani. Ndo zvinhu zvakakosha izvozvo. Vadikani muende usiku hwakanaka ndikatobatana mangwana. God bless you. I love you so much. Take care.